Bring the towel again. Hey Cherit Mariam, Rebecca Matunge ndeipi? Faith Richards. Anzi tibvire apo. Kadi yedu. Shema, hey Chinaka Tracy. Hi Inox blah blah. Ashley, how are you? Ndekumbira kuzomboita live newe. Hello Marita, how are you Marita? Hey Precious Manika ndeipi? Charity mwena sindi ndatangawo. Praise Anzuri say ndeipi? Nox blah blah, how are you? Hanzi ndakuda really? Hi Loveness ndeipi? Hi Nyasha and Shema Magumbo. Rabina ndeipi? Hi Shema. Hi Nyasha arise madhodha emuganga. Madhodha emuganga anobadakara yaambo. Uri sei? Ndiri mumba. Ndiri mumba guys, ndiri mumba guys. I'm good. Thanks and you, Precious Man. A long time for sure. Hi, good. Precious Manika. Hi, Nyasha. How are you doing? I'm good. How are you guys? Ndiri kudya? Uri kudya apa? Thank you. Hey people. Hey, Shiro. What do you say? Sharon. Hey, hey. Network yako iri kubreak pakagomo. Sokototonhora zvese fani. That network yako iri kubreak. Share network yako iri kubreak. Guys, network yashare iri kubreak. Ndakuchinja. Ndatone mbiri yekunzi ndosvika kudema usiku ka. Ukandiyekera ndiri kubva uko kubva kana Vhale uko ndokutadza sei. Uko ndokwandiri uko. So ndinoona asati ndamuona Vhale wacho ndachimbotaura naGogo. As I promised you. Ndavasiya mumba umu. But ndinoenda nepazvidhina. So izvo zvidhina izvi ndokwatiri uko. Zvidhina zvese izvi zvakaforomerwa
Pathings vakawandira side kuno uku ndozvidhina izvi zvidhina zvemba yaValentine ndopatiri apa. So tiri apa then touya Valena asana muona guys. Melissa hanzi hapo because Melissa ndaida kutomboonawo newedhi naye. Melissa ndaida kutombo ndadambo manje zvoonekwa sei manje ndikauya apa ndikazoenda pakati pazvazviekerera. Oh, uku kuri dhaki ndodii nhai nyasha. Help me. Chingomirako vanhu vazviona zvinhu zviri kuoneka. Chingomirako ipapo kuoneka. Ndoda kuenda ka kune room yacho ina vhali yacho. Alright, enda murumu muna vhale macho. Alright. Hakuna ndotobva ndobatwa nekefyu ndiri munzira. Guys, kana ndikasungwa muna muchindivhura. Apa panonzi apa padema police station apo. Pamberi apopo ndopavanenge vakaisa ekera dhingirikini madhizamu avo ipapapo. Ndopavanenge. Saka guys, kana ndikange ndakutogwa nepolisi you should rescue me. And vakangonditora ndobva ndabaya live stream ndoti inside dema police station. Ndongoti inside dema police station ndio zvandoita izvozvo. Ona manje. Manje handizivi room yavhale kani. Ndoiziva sei gogo. Guys, ndikashanganira ndoda kudanidzira ndiri kuno. Makadi henyu. Nai room yavhale ndeipi? Ndinozvina mboona uchiyo kuno kwani. Ndii? Zviri sei? Kolai dziripi? Chimbomira zvako kutaura mira nditsvage light. Ndigodzoka. Light zokuisa musoro. Saka kungogara murima. Saka hanzi kudii? Hauchandizivi? Hauchatozivi hwi rangu kuti ndiSheroni? Hauchazivi Shema? Wangotondikanganwa. Undiona. Ko ichi chiichi? Ndodhiripi? Saka kuitwa sei ipapa? Bipi yangu ikuramba ichidona. Saka ndoiswa madrip. Kana nesi vanhu vaizondisa everyday. Varipi nesi? Vanofonerwa naMelissa. Melissa aripi? Aenda kumba kwavo vanozodzwa. Saka sei uri kutaura uchidai? Ndakarovera. Ndakaita accident. Saka ndakarovera musana, mbabvu nechest. Saka inondirwadza pakutaura nekufema. Saka ndobva ndichinyanya kurwadziwa nemusoro noita mamaiki. Saka ndoti ndisabadze light. Saka uko musoro wakamonerwa hanzi ndokuti migraine aite nani? Kwanza wakaitwa scan 1 paFacebook pakona ndiMelissa wakaposta. Wakaitwa ipi scan? Hanzi chiine scan yacho? Hanzi ndakaitwa isiriyo. Wakaitwa siriyo sei? Dokta anga akati uiswe yechiiwe. Saka wakaitwa musoro?
iwo wakanga wanzi uitwe ini skani yemusoro wei wakaitwa yespine hanzi pavanyorwa nadhokta pakati ndota sei bhuku Hanzi? rangu rekuchipatara ririmo munoona pane vakadhinda ingi ikavhara pakanyorwa nadhokta ingi yakavhara kuti unofanira kuitwa CT scan yemusoro tarisai mubhuku rimo saka vekokoko kune kuchipatara vakabva vanoenda kunoita isiriyo nekuti ingi yanga yakavhara ndizvoka mira ndingazokubata nepasipo ndikazokubvuna ndine simba saka uku kuchikuekera uku kubhenzi wakaitwa musana spinal cord tape ndiyo yakanzi mari 300 ichi kana kuti ichi pasina chinhu mina nditane munin'ina wako akuekera ko vanin'ina wako vanogozoenda sei vachikusiya kudai maenvelope amuna mabhuku ibhuku charo rekuchikoro riya ndakanditira wataudilight zviya ndidi kuzokuwedzera andoda kutora foni mina ndikupe peda vakuona dhokta vaizobaya sei ingi ichiekera urikugwadziwa kaiwewe komushonga iri here ndo bhuku racho handitodanzira tandanotenga chii kupi vava yakuno ndizvanazodanzira zvinosvika nekurire kusvika kugadheni kwanenge aenda unotenga muriwo aripo dondo toilet hanzi ndoda kuenda kutoilet hanzi guku here kudii ndanzi uya ndimutse futi ndoda kuenda kutoilet ndo zvataura gandimbomira pashi nyasha ita uchipinda macomments tioni iri kuno guys ndakuudzaiwo kuti ini ndikange ndasungwa nepolisi kuno kudema moya muchindibudisa muno mumazvihwaka ndinotoita ndoita live ndiri kuno kuti vedu ndasungwa right melisa handisi kumuona melisa anzi haapo hino manje moona zvaitika manje ina handichakwanisi kutsiudza chivhale because vhale uri kurwadziwa zvotoitika iyo ndamboti nditaure namelisa hino ndokotaura sei because uyu handikwanisi kumutsiura ko unaona manje hazviiti kuti utsiure munhu usi kunzwa zvakanaka nekuti problem yaitika mona musi wandakaita live uya tichiadresana uye yekuti mameno zviri kuitika vanhu handifonera usiku hwese the next thing kana ari yemelisa akanoposta pafacebook akati vhale waitwa CT scan kubains isu tiri kuzama kuti ndibve kutipi yangu ikuku ndidzoke tisorove nyaya yacho tiri tese vatinoda $300 ndo zvavainyora apa ini ndapuhwa imwe yake iya ndandichingori nayo ende nandati nditouya ndichimutambidza but dambudziko rakaitika vakaenda kuita CT scan yayo izvi ndonzwa hanzi CT scan yavakaitwa iri wrong haisiri iyo vakaitwa yespinal waita yespinal kureva kuti musoro uyu waifanira kuti waekera yacho ndo zvaari kundiudza ini uyu ekera zvale uyu
kuti yemusoro wife hanzi inki yakabhuku rachoni handimuzivi kuti ndomubvunza sei naye munhu achigomera kudai ndomubvunza sei yekera wachoni kuti Melissa ndiani wakamuziva sei Melissa wachoni womanya unonyora paFacebook kuti Melissa inonzi ani vhale waitwa scan yabuda unzi nhasi waitwa wrong scan saka unodzokera sei kuvanhu kuti ndokumbirawo zvefuti mari iya ndakaitwa wrong scan help me again nekuda kwaMelissa yeye ini ndoda kumbomuhwisisa Melissa yeye because handichazivi kuti manje maupdates acho is too much is too much guys uyu wonzi namusana wakaekera iyo zvibhilo yakaenda pane imwe yaenda kunodzima pakuti isikani itwe musoro ndega nditombosara pana achindiswa kutoilet uri kuenda kutoilet saka zvonzwii pakadero chionai manje mukuona zviri kuita spidi yaMelissa handichazivi kuti waiti kune mumwe ita mas updates stereki ndiani I don't know maona manje zvino manje unokumbira sei futi imwe kuti ndokumbirawo zvenhai vedu imwe mari yekuti ndinoitwa scan chaiyo chaiyo musoro wake wakazvimba uyu wakasungwa bhandeji izvozvi unoita zvokusesekedzwa kuenda kuchitoilet apa toilet yacho iri kure uko kuzasi uko ndiri kune chimwe chimba kako tende kwasviba manje wati handidi light kureva kuti anofanira kugara kudo kavhara maziso kana ari masikati wati hanzi light rokukanganisa ndo zvaangazvitaura apa maona manje saka situation yacho hainamira mushe according to what I've seen this Melissa I haven't met her handizivi ndabvunza mbuya because mbuya ndapota nawo conversation ndichivatsanangura what happened before kumashure kuti vati vasazofunga kuti ko wakanga waindepi nhai iwe ndavatsanangura zvese iye ndichasiyana muudza kuti mbuya ndavaudza get well soon zveshuwa get well soon uri kunanaira chinda pamubhedha pane madhiripa aripo dai ndandazana mbosanganawo nanesi wachoni zvainaka muona manje indiri pakati pelive stream mumwe munhu uri kundifonera I don't know why ini ndiri kufonera ndida kuti ndisangana naMelissa muona manje ndogaurega sei ndabvunza wekera mbuya hanzi Melissa uyu unogara kuchitungwisa unit o kasingareshi uchigi munhu ari kundifonera handisi kutombodzokera kuseri kunotasa foni because ndiri kuita live stream muona manje now iwe wanzi ndiye ari kuposta Melissa uyo ari kuposta acha maupdates vanhu kana vanga vakabvisa kana kuti vanga handitozivi kuti who paid that for the CT scan I don't know saka kana munhu iye akaenda akanoti tagadzirisa CT scan yatopera yaitwa saka imwe iyi yemusoro zvichafamba sei iwe waupdate wamanya uri kuita competition nani no one is competing with you kuti kwanzi ndindaposta kuti waitwa scan hazvisi zvecompetition kani nomunhu uri kurwara pamubhedha haagoni kana kutaura arimo zvese nemacity scan ndozvatida kuti tione mene ndotoraikira ndota ndichikuradzai because handizodi zvokunzi wakareva nhema kana kuti china handidi mene ndinotora uyu tochi ndozviitira pashi musina light machoni iye uyu romukanganisa kana dziri dzopiara dzavo dzavanga vachiudzana ina handizivi kuti dziri kufamba sei nekuti kutodiwa haya unogodii musoro wacho uri kumugwadza unomugwadza musoro wacho zvoitwa sei saka Melissa handakumuona handina kutomuona because ndada kutonzwisisanawo naye maybe ndine picture isiriyo pamusoro paMelissa iye utori munhu kwaye hanzi endai kuna doctor unonzwisisa tora screenshot yekadhi unonzi wachiremba allright fonjeje ndizi okay itawo chipina denda ndisina kuita mwoyo murefu here zvaudziraika ndaisingambosviki kuno ndangomusiya vachingoita zvavanoita naMelissa wake ndasingambosviki kuneni but ndinotomurwadzirirwa ndo hwamwe wangu kurwadza ende chiona manje mamistake ake dzimwe nguva anenge achiita pamwe haasitoziva kuti panapa ndabhaiza ndoita sei ko waendepi vale waendepi ndokutereti kwaenda so wadi wodzokera ukuku
uyo umudzosera mubedroom make unoda kuti azosara achipindwa neshando unonzi ndani ndakamubudisa pashe. Ndoda kuti hatichiti mumwe wacho munin'ina wachona right uyu wati hadidi green torch saka mumwe munin'ina wacho ndiye anenge achibata uyu achisapa uyu. No, I think it's wrong. It's wrong kuisa mauyu handiti. Rega ndigotora mauyu acho nemapicture acho tigonzwisisa ndozoenda naye kuna uyu. Ndongokuradzai kuti iri envelope ine zvinhu izvi. Not kukuradzai mauyu medical condition yemunhu. I think it's not right. Hanzi saka ndo problem manje. Ini ndogona kupina Melissa ka. Pamwe Melissa atori right. Handizivi. Maona manje. Saka uyu Melissa wakatovharira munhu. Pamwe mumwe munhu angada kumubvisira kana $50. Handidzimei light yangu. Handisi kukuratidza exactly pamwe zvakanyorwa apa because I think it's not right. Ndichangokuradzai kuti envelope dzacho idzi ndongone uyu yachoni zvacho zvakureva. Then the rest toona kuti ndodii vedwe. Where is Melissa's phone right now? Gaya agosvika tigobvunza. Handizivi. And I don't ndida kutozonzwisisawo kuti Melissa wakazosvika pakutanga kuti responsible neFacebook yaValentine zvaita sei. Hey Welenzi Mujuru zviri sei? Welenzi Mujuru umana akati nesituation yatinayo kunoku ka zvakaoma zvinambomira mushe kunoku. Ndiri kudema ndikazosungawo guys ndiri kuramba ndichitaura the same thing because I think curfew chandibata ndiri panapa. Vhale wacho uri kunanaira kufamba. Handikwanisi kuisa light kwaari because wati light rinomukangasa musoro. Saka handizivi manje kuti ndodii. Ndomukira mangwana makusenseni kudema kure guys. It's not even a joke yakudema kure. Ndomukira makusenseni ndouya kuzotora vhale uyu. Ndoenda naye kuchipatara chacho chaanga achiona doctor. Totangira ipapo I think Melissa nyika ndadambomuona face to face. Kuti Melissa unokozopo izvo zvavharira munhu ukira help yaari kuda kuzhe. Munhu ukuda kutsemuka musoro mubomu. Kuti foni yake iripira. Hanzi foni iripi vhale? Hanzi chimbomirai kumubvunza. Hanzi ndimire kumubvunza mubvunzo. Kunogodona kudai sei nekuda iwe unogorega munhu achidonha sei zvenhaiwe? Kuchii nhaiwe? Kunowaregera achidonha kudai musoro wacho unopora here nhaiwe? Guys moziva kuti vhale wadonha pasi kuti aseshamba kuti dhi. Ndozvaitika pano. Handizivi kuti problem iyo inonzi chii guys. Inini handina ushamwari nemadhokta kushoko. Kana pana anozivawo madhokta anokwanisa kubatsira vhale musoro wake ka. Please. Izvi zvemari kuda zvinenge zvingatoikira. Ini ndakutohla. Izvi ndakutohuta. Handichazi kuti ndodii. Nhaiwe ndoita sei? Ndodii? Please help me guys. Ini ndakuryai munhu uri pasi apa uyu. Mufunga ndikunyeba. Muvhare kumeso kwake wadonha iwewo kurega munhu achidonha. Ndozvamunoita achibva kutoireti here. Nhaiwe muvhare kumeso andiwati handidiyekera light. Uyu vhale ari apo. Uyu wadonha pasi uyu kuti dhi. Ndodii guys izvozvi pano izvozvi 6:19. Ndoita sei guys help me. What should I do? Munhu wadonha uyu uri pasi apo uyu. Iwe ekera iwe. Uya tibatsirane munhu timise mota. Ini ndakutohla ina ndichazivi ndoita sei. Ndoti ndoenda naye kuchipatara here. Ngobata foni apo toni. Kuchipatara zvacho unokanga achienda kupi kwacho? Ini handichazivi nyangwe ndikamisa kuchipatara izvo zvinobhadhira ndiani. Ini ndakangobata $100 panini. Ndinotibatsirane munhu tiende kuchipatara. Iwe unorega munhu achidonha seshamba sei? Handi unhu musoro wake unoputika. Simudza ku. Iwe mukuru ngasimudze.
kuchipatara kwacho ndiyo munhu achidonha kudai nhaiwo hanzi afani kuenda kuchipatara kana haudi kuenda kuchipatara naivale haudi kuenda kuchipatara iwe unoti handimba sei kuchipatara kwacho saka kuchipatara kwawakaenda kunaudza kwakudzaira kuti kudo vakati kudi Hey guys, ndinodonhedza shero palive. Ndoda kuti ambosumudza Vhale vambomuisa mumota vaenda kuchipatara. Kozi hazvizoiti kuti amuendese palive vachimutakura. Saka ndini ndamubvisa palive. Ndichamudzosera vapedza kumutakura. Ndichamudzosera vapedza kumutakura. Ndindaita kuti ndindamudonhedza kuti abve palive. Varikubvunza kuti what happened. Zvandiri kuziva ndezvekuti Vhale akaita accident. Ndofunga anga ari kuenda kumadriving lessons here kana kuti ndiye anga ari kudhiraivha here kana kuti haasiriye. I'm not sure kuti what really happened. But chandoziva ndechekuti akaita accident achienda kudriving school. So I'm not sure kuti izvona ndiye aidhiraivha here kana kuti izvona muridzi wemota. I'm not sure kuti zvii zvakaitika. But okay, vanenge vapedza. Rega ndidzose shero. ina handizivini zvipatara kuti ndozviwanepi muchitunguza zvacho ndokondotoenda naye izvozvi hana yangu yarova gaiza ina handidi asi hazvamboitikawo kwandiri mukati meupenyu hwangu saka ndokondotoenda kuchipatara ikoko apa chipi handizivi ndonga ndotoisa pagoogle kutsvaga kuti hospitals ini chitungwiza ndodii nhaimi create my details anesi alright I think that's the best thing. Zvino foni yacho ndamubvunza kuti iripi wangoti mira handizi kuti iripi foni yake unodziziva namba dzacho Pane ati nditumire mabanking details ako anofunga da kuisira mari. ini handina bhengi ndinotoita zveworld remit kana kuti eco cash kana kuti vana mukuru ndokwandizoita izvezvo unoti shero chipo manjira muise nhamba nyora nhamba nyasha zifune mune zvakaoma guys ndatuma ninginake kuti vayekere vanotora zvese vangoorera zvese zviri pamubhedha mamedical report ake achoniwayo tondozvisiya kunayekera kune kuchipatara kwacho zvipatara ndo zvandisingazivi handisi kuti zvipatara zvemuchitunguza zviripi ndichaisa google maps saka handizozivi manje kuti kana waenda kuchipatara unopiwa mubhedha here kana kuti unodii nokuti izvozvo dzatova 6:24 ka. Please help me guys. If you stay in Chitungwiza, help me. Unaona manje kana kuti uchigara pedo guys uchikwanisa kundiassistawo please ndibatsirewo because nini wacho niwo ndatova neconfusion panditori ndatova neconfusion kana kundifonyera as soon as I end the live stream mundifonyerawo please ndikange ndapedzawo mundifonerewo hanzi udza gogoto wakuenda naye ndovaudza vanenge nachoenda ukoko mina ndivaudzi thanksconfusion yese handitotoziva zvandiri kuita hanzi shandisa GPS shero hanzi shandisa GPS uende pazengeza 4 general hospital gogo ndakana kuchipatara
wangodonha naini ndozvaanga achiita here kungana kuri kuti uri kudonha wangodonha uri kungoti achigomera moda kuti uye muno saka kana kuchipatara here kuzova tanzi musoro wacho sikani isiri iyo waifanira kuti musoro asi ukati musana mota ndaitanga kuzivisai kuti ndozvaitika saka ndakunzisa kuti manje handii ndatodzoka naye ndogodii ndotodzoka naye ndingamusiyako here gogo zvozoita here uri mumota uya ubatsire gogo ipi yoshuta zveni pachipatara gogo hanzi ndida kutaura navhale hanzi yandibatsire unodii ita zvavari kuda inganesa mota wada kuisa mapepa ake kuchipatara mumota anyway nyasha chimboita tori mapomezi mamwe ako ndoandiri kuona hangu mamwe guys pari zvino muchimbomirai manegative comments valari kurwara ngaaende kuchipatara ngatitsvage solution yekuenda kuchipatara tsiudzana katozozvita after because ini munhu akadonha ndiri point pano pandiri zvonzi munhu wakadonha chero naaripo ndozodii paya inononzi akamusiya akadera akamuneglecta ndakaona imwe comment yemunhu unonzi chipo ndoda kudzokerewo chipo ino asana mbopopotora munhu paindaneti chipo ndoda kumbokutuka chituko unonditi zvona nzi inini ndiri kuita jerasi rekubatsira vhale are you for real iwe unondiudza izvozvo uchona izvozvi 6 o'clock ndiri kunoku wonditi anzi ndine jerasi rekubatsira vhale ndine jerasi rekuti vhale uri kuwana vanhu vanomubatsira nekuda kwedriving school are you for real ini handizodi manje izvo zvakadere handizvidi chero nozopopota life nozopopota mwana amboenda kuchipatara imboendesa mwana kuchipatara hanzi pamwana amboshabvisa mbuya hanzi wakatanga kuzviita paakaita accident ndo paakatanga kuzviita so kana vatiwowekera hazamboona kubva zvakatanga kutaura navhale hazamboona chidonha kudano ena nemunhu kuhosipitari rai yakaindimirire mbuya vada kuuya kuzoyekera kuzotaura navhale wacho ndo varida kuuya kuzotaura naye indoinda uko wakomana kuchitungisa pasi pano kushingisa vane mufambo oright mirandise pamute chimbondidonedza nyasha hey guys chimbomirai manegative comments I know kuti pane zvinenge zvakaitika I know kuti there is a problem iri kumashure but right now we need help we just need kuti vhale aenda kuhospital anobatsirwa then kana abatsirwa kana paine vanhu vanoda kuzotaura zvavanotaura you can say that after munhu abatsirwa chimboitai kuti munhu aite sei abatsirwe first munhu akabatsirwa then zvimwe izvo vhale is 24 ndizvo 24 if I'm not mistaken she's 24
Saka nyaya iripo ndeyekuti vanhu vari kupa manegative comments dai mambotimirei. Mukamira then munhu oendeswa kuchipatara aendeswa kuchipatara. Kana kuti mirai ndinzwe Shero anozokuupdatai yakuchipatara instead. Yeah, I think right now Vale, she is in pain. She just needs your prayers, guys. Just pray for her. Aite zviri nani. Right now anenge arumbotaura nagogo. Right now arumbotaura nagogo. Saka kana vapedza, I think vanenge vachakuupdatai. Sharon adona, guys. So mirai nimbocheka ndinzwa kuti what's going on. Because Sharon adona. Guys. Kachiri kadiki kuenda palive. Achiri mudiki kuenda palive. Rega ndimbonzwa kuti Shero adi cause izvo zvadonha kusera hasisiko. Saka ndoda kunzwa kuti how far. Yes, right now takungoda maprayers, guys. Maprayers ndo ari kudiwa pari zvino. Ari kuuya. Sharon ari kuuya. I think network yake inenge yakutonesa. Yes, so guys, inini ndakurova pasi. Alright, Sharon. Iribo, drive safe. Drive safe, mwana wamai. Fambe bo. Wozongoupdate vamwe. Guys, now we need your prayers. Sharon akuenda kuchipatara. Anozotaura nemi later akuzokuupdate yakuti zvakamira sei. But for the meantime, aenda kuchipatara. See you guys. Bye.